Welcome to T-Fair Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Chakabvondoka muHarare CBD mapurisa okonzeresa chifamba chirova vanhu inonzi Geza Effect zviri kukonzereswa nezanu PF ED team yevarakashi vachizama kuvhundutsira vanhu. Chii chakadaro chinenge ngozi? Tarisai muone guys pamavideo aya. Things are not looking good. Tarisai muone zvakaoma kuda kutotambudza vanhu. I'm sure mazvionerawo mega guys zviri kuitika muHarare CBD right now. Vanhu vari kurohwa, vanhu vari kutorerwa zvinhu. Imagine tine vabereki vanenge vari mumatauni, vana vane vachibva kuzvikoro, vana vane vachitenderera votanga kurova vanhu zvakadai. So mapurisa achona naiwo akapusawo, vamwe vachona vanotovata vasina kudya, mari dzavari kuhoreswa dzakadhakwa, but kawana vachirova vanhu zvine zvakaoma guys. Inonzi Geza Effect, vari kuzama kukonzeresa kuvhundutsira vanhu. Nongoziya mega vanhu vakuda kupinda mastreets musi wa 30 nemusi wa 31.